Maswera sei. Saka ndi baba wachinogure vari kutaura. Inini hangu toda kutaura chokwadi. Ndiri munhu anosapota rusununguko. Saka makaona even panguva yanyoka yemabhunu taisapota demonstration. Asi tichimutaurira kuti usashandisa vanhu. Remember kuti ndini munhu aigara achimutsiura kuti iwewe manje uda kushandisa vanhu nenyaya dzachiwenga. Why wakambotanga uchiti wewe pamberi negore regudo gore regudo hariti ukati ndakarotswa hope ndichinzi gore regudo vachatonga vachiwenga. Nhasi uno iwewe wauya wajoina gesa waakuti futi pamberi nerevolution uchikambenera chiwenga uchiisa mupikicha wachiwenga. Iwewe profile yako chaiyo ndeyachiwenga. Ndikamutaura kuti iwe mfana pamberi pevanhu vazhinji vanozviziva izvozvo chitaura machanel mumamedium. Iwe mfana kana uchida kuwirana nevanhu siyana nenyaya yako yekushandiswa iyi, siyana nenyaya yako yekuda kutumwa kunoredza vanhu uchikambenera chiwenga iyi. Kana iri demonstration iri free and fair, kana iri demonstration yekutsvaga zvido zvevanhu, kana kuti rusununguko munyika, kana kuti yekutsvaga yekuti vanhu vatsvage mutungamiriri avanoda, no problem, tikasapota chaizvo. Dambudziko riripo nderekuti taiti tichisapota asi vamwe vaihwandira wachidzoka futi unosapota Gizanu, unosapota chiwenga, unodini. Saka maiona baba Chinogure vaigara vachicomplaina vachipopotana nevakomana vadzikidzana navo, vakahaijeka futi vakomana vanasaru waka vakatanga futi kutuma vanhu naivo vachimbopota vachimbonyomba vachiita zvokunyobvora vachinyomba chiwenga. Vanana Traore anga ari munhu ari straight, but straight yake yanga ine problem yekuti anga aine achisapota madictatorship, aisapota ZANU-PF. Chandinongomutsigira nekumutenda ndechekuti anga asina dzvekutsveku rekunyebera vanhu nemakuhwa. Aitaura chokwadi ende aifamba pachokwadi achitaridza kuti munhu uyu ndeweZANU ende ari kusapota ZANU-PF. Ane muri kupaona. So changa chichinetsa pana Traore ndechekushandiswa neZANU. Iyo ZANU iriyo iri kuondonga nyika, iri kuuraya nyika. Osapota futi ZANU. Ane muri kupaona. Saka Traore ndaizomuti iwewe wai uchitanga agent wachiwenga iwewe. Uchitanga wakatumwa nachiwenga. Kuti sokuti uri kukambenera chiwenga. Uri kuzviitirei? Nhasi uno ivo vanhu ivavo futi the same bato iroro futi ndo ramupinza bhizi ramusunga futi. Ende vakomana vese vari kushungurudzwa nebato rara because Traore akabva kuZANU-PF, nyoka yemabhunu akabva kuZANU-PF, Saruwaka anga ari kuZANU-PF ikoko futi akabva kuopposition akazombojoin nenda akokwautera G40 akambodini. Then kwauya vana totyatotya maZANU-PF, vana Stole maZANU-PF, vana Nengirikini Geza Junior maZANU-PF, vanhu vakawanda even Balista muZANU-PF akakwana. So ndo panonetsa ipapo. Ani mazvona ndo pari kunetsa kuti vanhu vanzwisisa. Kamuri kuona kuti varume ava vakazama kutumwa nevanhu vachinzi vanogona kutaura, vanogona kukambena, vanogona kuita sei. Emu yavo vakanga vanzi vaende kunonyudza Chamisa kana kuti kunotora vanhu kuna Chamisa vadzoke navo kuZANU kana kuti vauye navo kuna Chiwenga. Saka emu yakanga yakashandiswa yakaramba. Vanhu vasvinura vaedza mabhinda kuvakomana machanel mawhatsapp group vari kuzama ichi vombozama ichi kuti vanyenge pfungwa dzevanhu, vatsvage nekusvibisa pfungwa dzevanhu. Zviri kuramba vazama kupfimba pfungwa dzevanhu kudiniko zvaramba. Vazama kuda kumobilize vamboti Chiwenga Chamisa yakatengwa, Chamisa yakatengwa. Tipei kamavhi 11 kaimi tizivise nyika. Ndimika munoziva vakamutambidza mari nenhamba yemari yaakapiwa nemunhu akamupa nekwayakabva. Tipei kamavhi 11 dololo. Akatengwa, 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 akapiwa mari, ari kudya mari. Naimi dai akatengwa nemari dzimwe dzamunombotaura kuti ma20 miliyoni ma200 miliyoni chiwe aitadza kutenga kana mamissionary chaiwo kana maAushabab aya kana maboko haramu kana kuti maISIS kana kuti ayo mawagina ekunda ekurussia kana kuti maAlqaeda aitadza kutenga here kana kubhadhara vana matsanga vana Andreas bato rana Andreas rinamo kungotenga chete kuti vana vaZimbabwe vaende kunotrainwa ikoko because Frelimo haisviki iko kumabhesi eRenamo. Vaitadza here kungotenga kana zvombo kana one time kungobudisa kana 100 million kana 10 million yese one time. Aizvitadza here Chamisa izvozvo. Ndava mari inenge iri foforo kaja kuchichi. Aishayiwa here dzimwe nzira kana mai manje angadai asiri kupa vanhu motikari here muZimbabwe. Zviri kuitwa neZANU vachikwikwidzana ZANU ichipa mota nekoko Chiwenga Chamisa nekoko.
ivo ndo vakasabhidza chamisa vakamuranyima mari yemakampeini vakapa Mwonzero vakapa Hlabangu. So there is no need yekuti vanhu vanotaura kuti chamisa instead yekutaura kuti vana Mwonzero ndo vakapuwa mari yana Hlabangu avo. Dai chamisa anga akapuwa mari ungaramba uchikondinya here nezvematongerwo enyika. Otherwise dai ari kuDubai achitogara zvaka achitorana mabhizinesi ake ana kuLondon kuAmerica kuBritain kuCanada ukakatosiyana nezvoswera achinetsana nevanhu muZimbabwe kana kunetsana nemapato ari muZimbabwe. Otherwise dai achitorana mari kune imwe nyika zvakaitita zvimwe zvinhu zvinomupa mari kana kuti zvimwe zvinhu business chitofamba. So kuramba ari mupolitics ndo zvinoreva kuti hapana ukama huripo nezano. Dai panga pane ukama huripo dai Chiwenga Chamisa akangomukira kungoti haida neta ndaakuzvisiya iri tipi. Kana kuti dai Chamisa kutaura kuno akabvuma unity government havana here kuti yatibatane tiite unity government 2023 papera maelection inga akaramba wani akadi kungobvuma akaopinda mumoto dya maropo amari achidya akagara ake. Saka vanhu vanotaura kwavasina kuswera. Nyaya yakanga iripo ndeyekuti vakomana vakanga vatumwa ende vakanga vauya zviri hoti ende zviri power kuti vauye kuzotsemura nekuparadza pfungwa dzevanhu pachimiro chemusangano weopposition kana kuti pakusapota kwavo waChamisa. Ende vanhu vazhinji vamwe vakamboti bara mwaravara vanhu vakawanda stereki. Tikatozonzwa vamwe nevamwe vakutoti Chamisa aite Chiwenga ndiye anoita nyika yakuda kutongwa nemauto. Ndakatombotsiura sekuru wangu Mazeza achidaro kuti Chiwenga aita mutete kwakuda mageneral wana Chiwenga. Kuda mageneral wana Chiwenga. Ava ka wana Chiwenga. Iko zvine zvimbondudza kuti Chiwenga manje anaye kuzanu PF chaiko kwachona ikoko. Kana dai ane vanhu vari kumusapota imimi pa media ndimi munonyebera vanhu kuti ari kusapotwa ane vanhu vari kumusapota ndimi munonyeba futi muchiti Chiwenga une simba ku military ungaita simba ku vanhu vaviri vatatu. But the rest vanhu vaya vese vaya vanodyana na ED mundiro imwe chete vaya. Mundiro imwe chete chaicha. Zvamuri kuti anoita chaizvo ishamwari yepedyo navasibanda ishamwa emi. Politics is a dead game man. Vana Valerio muri kuzota kutambira mari pamwedzi. Imi zvinhu zviri kupuwa na Valerio mari dzavari kupuwa na Chivhaya na kuti agwire muri kuzoti mari dzakasviba kuita sere mageneral mazhinji tisingavarenge pay. Una nhamo ndiye unopfaka nyika vakomana. Vana Valerio havana kana nhamo vayo vari kutongoti chawe chero tiri kudya tichiguta nevana vedu. Ndo zviripo paya chete. Zvese zviri kutaurwa zviya zvese pamusoro paChiwenga zviya zvinotongoitika zviya. Vanhu muchingoti Chiwenga egamba pezira zvaitika manyarara. Chamukadzi waChiwenga egamba zvaitika manyarara. Chiwenga pachezvake akauraya ningirikini behavior yake kudhara. Akashandiswa murume uya akaitwa mujibha webato 2018 akaitwa mujibha webato 2023 akaitwa mujibha uya ndiye aikambena aitaura rabishika achiitwa mujibha na ED. Iye wacho pfungwa dzake anga akavharwa achinzi aiwa nengini bvudzi chena ndichausira ichigaro imimi. Saka Chiwenga pese shungu dzese za 2018 dziya noutsinye hwese nezvaita zviya shungu yanga iri yokuti ndichasirwa chigaro. Saka ndofana ndikambenera munangagwa kuitira kuti pashaye vanhu vanomubvisa vanomudisturba iye ozondikambenerawo kana akubva 2023 yese kwakakuru kukambenera kuda chigaro kuya. Hasha dzazouya pakushayiswa chigaro ndidzo hasha padzabva maZimbabwe support izvi zvamunoziva. Chiwenga is hungry too much leadership. Ari munhu ari kuda kutonga zvisingaiti ende munhu ari kutarisira kutotonga kuita president. Kwete zvokuti kwanzi pane chinochinja kana kuti unogadzisa nyika unodini. Ani muri kuona dai Chiwenga anga achiziva chaizvo support yenge iri kumusapota iko zvinezvi masi SA avasi vanhu vezanu PF ari kudi kuuya kune vanhu kune support iri kumusapota vanhu vashoma vari kumusapota ivavo obatana nevanhu vakawanda vane masapota vari kusapotwa nevanhu vakawanda. Saka ndo pamunoona kuti muChiwenga 1 unochekeresa munhu uya nyika kuchekeresa vanhu nenyika zvese. Anta akaichekeresa 2017 akapa ED unakanga adzingwa akamudaidza kuti dzoka. Akusi kuchekeresa kushoma here iko. Ausi ubenzi ushoma here iwowo. Ujogi we politics. Saka imi munofungidzwa kuti Chiwenga akadya zvinhu zvakaita sei akapuwa zvinhu zvakaita sei akawana zvinhu zvakaita sei. Murume yakanota nemari uya imi munongotaura zvenyu zvina nebasa rese. Murume yakadhakwa nemataunota nemari uya. Saka nhasi uno Chiwenga hosho yapo manje ndeye kuti ini ndifana nge ndichitonga nyika.
zvokuti achifunga kuti kune munhu akarohwa maelection, kune munhu avakabirira maelection, kune nyaya yemareforms, kune nyaya yekugadzirisa new election, kune nyaya yekuti vanhu vaende kumaelection. Muna Chiwenga mumusoro make hazvimo zvese izvozvo izvo, hazvimo zvese zviri kutaurwa naNhingirikini, zviri kutaurwa naMnangagwa zvese izvo hazvimo. Kana muna Chiwenga mumusoro make hazvitorimo zvachose zvokuti Chamisa opposition yakabirwa maelection, hati ndiwo waibirira maelection acho ana Chiwenga wacho. Zvokuti kune kugadzirwa mareforms echi vari kutorwa masimba ekuti vana Chiwenga vangofuma vakutotonga vapa chigaro, kwete zvemaelection zvacho zvokuti maelection vana Chiwenga ava ZANU-PF haipindire maelection kapa chigaro. Hani munoziva 2018-2017 ani Mnangagwa akapinda from the ground to Madews. Chiwenga zvokuti maelection haanei nazvo, Chiwenga zvokuti mareforms haanei nazvo. Chiwenga chaari chiri mumusoro make chete chete ari kungoona achifuma ari president chete. Saka ndo paakuchishayiwa simba manje rekuti awane vanomubatsira kuchipusha Mnangagwa manje. Ndo pamakuona iye pache zvaakushomoka zvishoma achibuda mukati mevanhu achiningirikina. Dambudziko riripo nderekuti achioneka muzani kuti varume inini ndakusiyai haadi, because achingobuda muzani haasina bato. Geza nawo haana bato. Ndo dambudziko riripo maZimbabwe nziroro. Saka Chiwenga pari zvino idambudziko. Geza akangofananawo nomunhu ari kungotendererawo zvake, ari kungofambawo musango benzi ringozvitendererawo zvake. Haana kutomusiyana newe uri kuteerera audio Geza. Mugovernment manje haasina power, muZANU-PF manje haasina power, haatozikanwi. Nawo kale ndiri kutaura kuno utogara wakatohanda mwenawo futi sewe. Saka don't kupreza mwe murume kumuona ngakakosha kupfuura iwewe, kana kuti kumuona nganoziva kana kuti anogona kudarika iwewe. Chiwenga wakaita problem yakakura. Chiwenga wakakonzeresa zvinhu zvakawandisa murume wemunyika. Nhamo yatina yakakonzereswa naGuvea neustabhoni hwake hwaaita maelection achidinda achidzvinyirira vanhu nemashoko aitaura kuti tisi takabvuta chimuti ndechedu tisi takachibvuta ichi. Ndiye akapa idhiti yakanga adzingwako, ndiye akadaidza nekuda kutendwa nekuda usvinu. Nhamo dzari kuona Chiwenga nasuno nokushungudzwa kwaarita kwesoko. Vana veZimbabwe vangada kumunzwira tsitsi kana kuda kunzwa tsitsi kana kuti didini, but Dhamani uya chokwadi chiripo asi munhu kunzwira tsitsi uya. Chokwadi chiripo chacho ndiye munhu akachekeresa nyika kusvika palevel yairi. Chiripo ndechokuti kana aida kusukuirana nevanhu Chiwenga ngawe abatana nemaopposition party. Ende chokwadi chiripo dai vana Chiwenga vanga vari vanhu vanoziva vese vana Robert Mbofu vari kuharaswa vaya. Chii chaitadzisa kuti Chiwenga abude pachena achibatana nemaopposition party achitaura pachena kufumura uori hwese wakaitwa pamaelection. Chiwenga aifanira kubudisa zvese secret dzese dzemaelection dziya nekuuraya kwavanhu nokufa kwavanhu kwese nesecret dziri mugovernment dzese dziya. Chiwenga ndiye aifanira kubatana nemapato ese kuenda kuSADC. Chiwenga ndiye aifanira kubatana nemapato ese kuenda kuUnited Nations. Chiwenga ndiye aifanira kubatana nemapato ese kuenda kuEU. Ndiye aifanira kubatana nemapato ese kuenda kuAfrican Union. Ndiye aifanira kubatana nemapato ese kuenda kuICC. Chiwenga ndiye aifanira kucollecta maV11 ese a2017 na2018 na 2023. Chiwenga ndiye aifanira kuita kubudisa maV11. Ndiye aifanira nasu tikadai tiri kuti achachaya zvanga zvakaitwa nanyoka yemabhunu zviya. Chiwenga ndiye munhu ane zvese, ndiye aifanira kunge achibudisa zvinhu zvese masecrets ese kuti bvu. Kana pari zvino chiwanhu vaitaura kuti aiwa baba president Chamisa batanai navaChiwenga muronge chinhu chimwe chete. VaChiwenga kana vakaita vice president vaChamisa vaita president no problem. Kana kuti vaChiwenga vaita president vaChamisa vaita vice president no problem. But now vanhu havagone kukomenda kana kusapota munhu weZANU-PF kana kutsigira chinhu chinobva kuZANU-PF kana any munhu weZANU-PF. Vanhu vanoramba vakangomira naChamisa nebato rake. Because Chamisa manje anayaka. Vanhu vari kuti ngatigadzire nyaya yemareforms. Iye dai anga achiziva kuti anoda kuti azopinda kupresident ka. Unofanira kunge uchiziva kuti unoda kuzopinda kupresident une bato ripi. Imi bvunzai kuti une bato ripi vanhu. Muri kuti kwai Mnangagwa ngabve achida ZANU-PF. Saka Chiwenga akapinda papresident anopinda ane bato ripi. Kana mchiti ZANU-PF ngai must go. Imi mukuti Chiwenga ngapinde bato rake nderipi Chiwenga. Imi ZANU-PF inenge yaenda. Okay yaenda. Saka bato raChiwenga racho nderipi kuti azoti zvimwe zvacho nafungai mani imi. Kutongoshandiswa nevanhu mani kungoitiswa nenyika mani. Chokwadi chiripo chemene. Chiwenga unofanira kuti upupure chokwadi chakaitika 2018. Unofanira kupupura chokwadi chakaitika 2017. Unofanira kupupura chokwadi chakaitika 2023. Ndokuti nyika imusunungure imuregerere. Ndokuti nyika igone kumutsigira zvimwe zvinhu zvaanenge achiita. Ndokuti vemapato vagone kubatana na even vaChamisa chayo. Vanomhanya chaizvo kubatana naye chaiko. But Dhamani uya uri kunyebera kuita tsukukuwiri, uri kunyebera kutsinzina maziso, but iri nyoka iri nyanya iyaya. Imhondi iyaya pachake Chiwenga uya. Ndo mhondi chacha kupesira iya. Kusanyebera na magurupu muchiti kwa Chiwenga avaiti, soko avaiti, abvudzi jena avaiti. General,
iko zvine zvikare ndiri munhu ane mapowers kuugeneral ndiani kezvo andindi Valerius Banda Chiwenga unokomanda army here kana kuti Valerius Banda unoteerera Mnangagwa simba ugeneral munotaura ndehwekupiko Chiwenga akatorwa maki kudhara akasiya ugeneral kudhara Dhamani uya ndiye munhu ane utsinye hwekupedzisira ndiye munhu akakwasa mageneral esa yakatarisa uya ndopaifanira kumutsa musoroka anditi Chiwenga kuti aite power kune aitsigirwa nemageneral esa but mageneral esa akapera kurowa pasi ese akarowa pasi ese iye ari mumuzana achinzi vice president 2018 ndiye akavhiringidza maelection akarowa chikumbambama ende vakanga wabheja futi vachiba macampaigns kuti murambwe hapana nokubisai vanhu vakapfurwa saka moti komandi dzacho dzaibva kupi ndiye kaita basa akaachitira boss chef kamukoma wake ka kuti vasabviswa pachigaro kuti azopinda atonge uye kana mukoma wabva nhasi uno 2023 ndiye akanga achipinda futi akataura kuti chakushashangai futi akati chakupedza ese mapeto vanambonene vachifa vachiurayiwa ngemufushwa vanhu vezanu pia vanapasita masai vanani Chiwenga wamunotaura ndiye munhu atori neutsinye wesi munhu iye uya kudarika Emerson wamurutaura nezvako Chiwenga kuti anake maimanje anaya ngaapupure zvakaitika 2023 varume veJolas audio ine ndokumbira kuti muise kuvanhu varume veTikuli ende varume vechatufa wagambako isai audio ikuvanhu machannel mazhinji fambisai audio itu vachivenga kana da kuti wavirana nevanhu ngavapupure zvakaitika 2017 ngavapupure zvakaitika 2023 2018 ngavapupure utsotsi hwese hwemaelection hwakaitika hwese kana maimanje ana isusu tinogona kuati isusu ngavabatana nemamwe mapato poitwa unity government nemamwe mapato tinowira nazvo but vachiwenga chikuramba wakaita kuti varambe vakapfumbata muromo wavo vasikabudisi mashoko ezvakaitika chimwe maelection chi ende chikuita kuti varambe vakapfumbata muromo wavo kuti vasabatana nemamwe mapato chi chikuita kuti varambe vari muzanu PF chi Chiwenga ari busy kuda chigaro chete hapana zvimwe zvinhu zvakuda kusunungura nyika hapana kusunungura nyika kwaari kuda bwa uri busy kuda chigaro chete ende atora chigaro agara futika unotaura rubbish futi Dhamani uya uya kutaura zvakanaka maimanje ano zvaarikuita kunyomba vana idhire kunyomba zanu PF kwese kwaari kuitawo inyaya yekunyanga pfungwa dzevanhu kupfimba pfungwa dzevanhu kuti vanhu vamutevere vanhu vamude zvigananda zvese zvazototanga nhasi ivo vana Chiwenga vakaba mari pachiyadzwa apa dzavakadya vari muzana naidi vakaba zvinhu zvakaita sei vana Chiwenga vaya panguva yemugabe nhasi uno idi 2018 vachipinda pachigaro vakadya zvinhu zvakaita sei pakabviswa maministers nana Mugabe vese mari dzavakatora kuya dhese nemabhokisi madiamond nechine zvese nemari nezvimwe zvinhu zvavakaningirina nezvimwe zvinhu kusvika nhasi uno zvavadya muzano zvingani kubva 2018 2017 iyoyo zvigananda pazvakabiswa pazvigaro naRobert Mugabe vachibvisa wese naRobert Mugabe zvigananda zvingani Chiwenga zvaakatika zvipinde mujeri nhasi uno pavakatoka kubva 2018 kusvika 2023 pa1 term zvigananda zvingani zvakasungwa ende ivo vacho imari ngani dzavakabira nyika akaitwa minister of health ni minister of health uyo akadzidza kupi health yacho nhasi health yakadhakwa nanhasi uno maticha anga achidemonstrate achishaiwa mari makore ese Chiwenga aripo kana ari munhu muzvino manesi achishaiwa mari makore ese Chiwenga aripo ari munhu muzvino masoja achishaiwa mari mapurisa achishaiwa mari varimi vari kushaiwa mari makorokoza achitambudzika mahwindi achitambudzika mavhenda achitambudzika even doro chairo vanomwa doro Chiwenga anga achisiya doro revanhu richidhura vanhu vanoda kumwa doro rakachipa mahura ada kupinda achimwa doro rakachipa saka muti kwa Chiwenga akanaka pakuita sei imiri vana veZimbabwe ndo pamunorasika manjiva pavo tinotadza kubatana tosapota one political party yagara iri pachena yakawina maelection tosapota nyaya iri kutorwa yemareforms tinotaka kumhanya nemasango kupembera nenyika kukwira makomo kuita seiko totaka kusapota zvimwe zvinhu zvisina umbowo haya Chiwenga haiti wakamuona kupa asingaiti iwewe chii chakamboita akambotonga nyika here kuti haiti asoka havaiti pakudini musangojohwina mhepo kwadziri kuenda mani ngatidzokei paground timire navachamisa nepolitical party iyoyo kana tichitukana ngatitukane tiri mumba medu asi tichigadzirisa nyaya iripo nyika yese ngaticheme nyaya yemareforms ngaticheme nyaya yenew election izvozvo zvokusaboteja ndo zviri kuitwa nemamwe mapato especially ndau tsura hangu wabiti navaskala even vamwe vese vanatimba vanani vese navamwe vese vari nyaya yekupanduka iye haina zvainobatsira even vabiti nhasi wakafa mabato it's obvious havafa vakatonga nyika wana Mwanzuro pawakabuda wakatonga here wana Bushamangu pawakabuda wakatonga here it's obvious kuti wabiti wakabuda chavanenge vakwanisa kuita vanenge vakwanisa kufadza zanu PF opposition dzinenge dzawanda dzatsemuka which means main opposition inenge isisina inenge yatorwa vamwe vanhu vashoma Skala akawamba bato rake it's obvious hawa nevanhu vanozenzana chamisa unenge vasaboteja vachamisa ndo vanenge vachirwisa havasi kurwisa zanu bakwete havasi kuda kusunungura nyika wana Mwanzo wana Skala even wana Biti vanenge vasikasununguri nyika even wana Timba even wana Ninginasu wana Wilshman Wiba havasi kurwisa zanu but vari kutopandukira vari kutorwisa opposition main opposition
because the opposition main opposition kana ine 100 umwe akabvisa 5 umwe obvisa 10 umwe obvisa 5 umwe obvisa 5 uchingengenura anditi uri kuparadza main opposition. ZANU-PF inenge yagara ine vanhu vai 20 ivavo. So saka maopposition ari kubuda ese achiwamba zvimapato zvese. Nyaya iripo ndeyekusaboteja bato riri kudiwa nevanhu, ndeyekusaboteja president ari kudiwa nevanhu, inyaya yekushora nemakaro neshanje negodo chete, but kutonga nyika kwacho havafi vakaitonga nyika yacho kana kuita support inodiwa naChamisa. Chamisa ungati unity government nemamapa anenge ahwina nekuti iyo unenge unotohwina, it's obvious wagara uchihwina, but ava vanhu ava chavari kugonaka vari kuputsa nekuparadza masimba aChamisa vachifadza ZANU-PF. End of the end vanongopedzisira vangotengesera vanhu ZANU-PF, vangotengesera vanhu ZANU-PF. Saka vanhu vari kutsvaga mari, vanhu vari kumutsa tumapato zvese. Kufunga kwenyu Madhuku uchaguma waita president here, Linda Masarira ungaita president here, zviri kumutsirwa iko zvimapato zvese izvi instead yekubuilda one opposition, yokumira ne-one opposition. Saka tinoti isusu Chamisa ari nani better itai zvimapato zvenyu izvozvo, because mukapinda futi imo munokonzeresa noise, munochekeresa Chamisa wacho, munotokwazisa vanhu futi, munotoparadza bato racho futi. Mirai nezvimapato, but still nyaya iripo ndeyekuti muri wana satani vazhinji vacho, because muri kuchekeresa nyika. Amumofa makatonga kana zvikaita sei kana mukamutsa mapato enyu vanhu vemaopposition party muZimbabwe. Chinhu chamunogona kuita chete imi kusaboteja opposition party kuti Chamisa achatonga, muchipa mukana ZANU-PF kuti iite mukana itonge. Iko zvino maakumhanya naChiwenga. Kufunga kwenyu Chiwenga ukakwikwidzana neZANU-PF iyi nemamira yakaita mai manje akawina here kana ndatagwireyo kana naye Idi wacho, unokwikwidzana naye uri pai uri muzani wacho. Kutadza kuziva kwenyu kuti Chiwenga uri kubuda muzani here, uda kutonga. Chiwenga nyaya yake ari kuda kutonga, ende chigare chaana kuchipuwa nenyika kacho kunzi achazotera Idi, akachipuwa nebato rawo. Saka zvinhu zveprivate company zvinei nenyika, otoda kutoshandisa chipawa ichocho munyika kuti inini kubasa kwangu ndakatendera kuti nditonge. NdezvekuZANU-PF kana ida zvemunyika chacha Chiwenga kabata nemaopposition party, ngaaende kuma-election. Chiwenga ngaamutse bato rake tiende kuma-election. Chiwenga ngaaisika bato rake apa pachena apa. Even maopposition mamwe ese harambe kubatana naye. Noti kuti Chiwenga aende kobatana naChamisa iye ari muZANU-PF. Ndo zvino musoro here izvozvo. Moti kwai Chamisa haasi kubatana nevamwe, Chamisa haasi kubatana nevamwe. Imi miparidzai shoko ramunoziva, imi itai politics dzamunoziva. Kana musingadzizive endai modya sadza, ubikai porridge mudyawo komana. Wai muchita zvakadaro imi? Abatane nemaZANU-PF. Vanhu vakaurayiwa Chiwenga akanyarara, vanhu vakashungudzwa Chiwenga akanyarara, vanhu vakakidnapwa Chiwenga akanyarara, vanhu vakapera kufa Chiwenga akanyarara. Ari ndiye aitokonzeresa. Ndechipi chaakabatsira Chamisa one day kana voice rimwe musi zvawo? Even maopposition party ese acho akavoice achibatsira Chamisa nawe ma-election. Saka inini baba chinogore panapa ndiripo pakudefenda constitution yenyika, ndiri pakudefenda reforms, kudhimanda mareforms, ndiri pakudhimanda mutemo wenyika, ndiri pakuchengetedza waChamisa nekudefenda waChamisa nekudefenda opposition party. Ndo chete zvinhu zvinoita kuti nyika isununguke, nyika iende mberi. Hakuna zvongoti changomuka tobo, changotendera media tobo. Haiti akambotonga kupikwa Chamisa imi munoti haiti. Pakabvisa Idi yega yakanti vanhu vakatopinda futi murodi Mugabe. Haiti chichi akaita akatonga here nyika, mukamboona Chamisa akamboita temu yakaita yeChiwenga mukati haiti. Imi taurai kwamunenge maswera imi haiti. Soka waita this time igandanga kaisoja kai. Ni general ukawa. General wapiko general ndivaliyo sibanda. Taurai zvinhu zvine musoro chaizvo. Chiwenga akashandiswa kuita mujibha webato naED. Akakonzera zvakawandisa chaos munyika. Nhasi uno akutsva nemota akuti maopposition uyai mundidire mvura, akudaidza Chamisa nevanhu. Saka vanhu havagoni kuteera nekusapota Chiwenga kana asina iye kupupura pamberi penyika yeZimbabwe. Zvaari kupupura ngaataure chokwadi chakaitika 2017 nechokwadi chakaitika 2018 na 2023 kuti nyika imuregerere ende nyika imubata neimusapoti. Not now. Now zvaari kuita ndezvekutotengesa nyika kutokwasa vanhu veZimbabwe zvake uya. Otherwise unogona kwakatopuwa mari akabhadharwa uya, uri kungoda kusesa chete kuti angonzi ari mupolitics. Chatomuna kuti ndakaenda kupuraziwe akutodzingwa nevafana vanatagwira. Mbavha dzatanga nhasi here kuti ati zvigananda. Bambo vaya vanonyepa vaya, ndotsotsi manje riya. 2018 pawakatonga ubva 2018 zvigananda zvakasungwa nezvipi vanga vasiperi vanatagwira ina nakagwa achita madhira vanasavukanya vanasaruwaka vanachabangweza vanachivhayavesa vanga vasiperi. Akadii kutanga kusunga vana vanachabanga pavaita madhiri vanangonzora ekupuwa manesana. Akadii kudhimanda painyi Chamisa mari, kudhimanda pakabirwa ma-election. Why akarwa Chigumba 2018?
Dhama ndowane utsinye kupedzisira vaya munongotaura zvisina nebasa rese mumachannel magrupu. Imimi vamwe vacho makatumwa machannel kugadzira machannel kuda kutendedza pfungwa dzevanhu kuda kuvabvisa kumusangano. Hazvive zvakaita vanhu vanoramba vakamira nebato ravo ravanoziva ende vanoramba vakamira napresident vavo. Isusu you need reforms kuti tiwirirane munyika zvinhu zvinake. You need a new election. Already makatobirira maka 2 terms dzamakabirira muchitonga vanhu vezano dzisiri dzenyu dziri dzashamisa. But okay, ngatigadzire mareform tidzoke kuma election. No 2030 yamurutaura zve 2030 yekupuhwa nepolitical party. Political party is a private company. Hakuna kuti munanga kwakatenderwa kucompany kwawo kuti ngaatonge. Kwakunzi nyika yese yabvuma yati munanga kwangaatonge. Nyika ndeye political ndeye nyika icompany here. Ngaatenderwe nevanhu background, ngaaende kuma election nevanhu, ngavatigadzire mutemo mareforms. Hakuna kungoti zvimadhara zvichembere zviri kumuzanu pia zvikangoti ndo zvatafunga ototendera nyika yese yatoti yabvuma. Kana munanga gwasingatye maelection asingatye mareforms uri kutizei zvese izvi zvanu pia isingatye. Chiwenga ngaamire pachokwadi chaipo kana kuti anunurwa naZimbabwe, ngaanyatsomira pachokwadi paari chaipo kuti ari papi. Ndatenda mazvita ndi baba wachinogure vari kutaura.